Robot. It's a boy Kish. Big up business. Ita utoke ndaneta nekuringanzira apana mumari kunditira aiwa yeDiamond Aqua Marina kana pfungwa dzekuchita nina kose uchida kuti life yaungare iri very tough kumba vana vachichema kana mai vasipoiswa tivi chikafu uwai wakachusa kutisiya mungu ndakatadza ndozviziva ndogaro zvibvunza kaufunge kuti chii chakaita unditunge chii chakaita undirambe wakandisira chitsvambe unoti ndochipa aniko inga waiti bebi takadzike miko inini newe kusvika muguva chinotiparadza ingori nguva osei uchida kuti life yaungare iri very tough kumba vana vachichema kana mai vasipoiswa tivi chikafu uwai wakachusa kutisiya mungu ndakatadza ndozviziva uripo ndiripo tichipo unoziva ndiwe uriga mukati memoyo so kupiko nepiko kwandikatsvaga rudo nekuti ndiwe uri mukati memoyo handingambokusiya iwe osikandilinewe kudoma ndiri ruzere handingambotsengerere kosei uchida kuti life yaungare iri very tough kumba vana vachichema kana mai vasipoiswa tivi chikafu uwai wakachusa kutisiya mungu ndakatadza ndozviziva ndogaro zvibvunza kaufunge kuti chii chakaita unditunge chii chakaita undirambe wakandisira chitsvambe unoti ndochipa aniko inga waiti bebi takadzike miko inini newe kusvika muguva chinotiparadza ingori nguva kosei uchida kuti life yaungare iri very tough kumba vana vachichema kana mai vasipoiswa tivi chikafu uwai wakachusa kutisiya mungu ndakatadza ndozviziva uripo ndiripo tichipo unoziva ndiwe uriga mukati memoyo